Varume, nguva yatakurarama inoyi, chinhu chega chaunofanira kunetserana nemapurisa kutsvaga mari. Handisi kuti itai zvinhu zviri illegal, asi nguva ino pese pauchanetserana nemapurisa ngazvinge zviri zvekuedza kusimudza life yako, kwete nyaya dzerepi. Nyaya dzerepi taakufanira kudzisira varume vasina kukwana, varume vanoda zvekufa vari marombe. Chimbonzwai murume uyu. Akana makore mangani? Akana chi? Wadana naye 16 years. Paunongosvika makore 22, semurume unofunga wakufanira kugona kusiyanisa zvinhu zvine basa nezvisina basa, zvinhu zvinoitwa nemunhu ane chinangwa muupenyu nezvinhu zvinoitwa nemarombe. Hongu, handirambi kuti vanasikana vemazuva ano vari kuisa varume pamiedzo, kutangira pamapfekero, maitire avo nezvinhu zvavari kuposta. Asi izvozvo hazvifaniri kuzungunisa kana kuti kusheka murume ari focused, ari serious nechinangwa chake. Varume, nhau dzerepi ngatisire mapenzi. Ndimi nemakore mangani? Matite zvaro 42, mwana 16. Utoda wana venyu zvomudara, musadaro. Hamune zvenyu. Musadaro. Timu remota rako pina? Oh, it's okay ite zvaro. Yeah? Makore ake ndakansinga mazi. Mudara mwana 42 years utsimbirira mwana 16. Havatosvika. Vasvika?